yangu yandakurira dare ndesisi vebaba ava vambouya apo. Sisi wavo akauya kuzoromba kwandiri, varomba kudaro vabva vakutiza kuda kundibhadhara chikwereti chakuromba kwaakaita. Saka ndevatsvaga pese apa haangawanike. Saka ndichifufudza kumva kuti o oh, ari kumatepatepa o oh, ari kupi. Saka nanhasi uno ndavafufudza chete, ndobva ndabata bhuti wacho, ndamubata bhuti wacho. Saka ndiye wauya kuzvimirira dare rasisi wache pano kuti abhadhare chikwereti chaakaromba kwandiri. Paita makore kuno kwandakuenda kuchembera ndichafa muridzi, vamwe vese vakabhadhara, iwo akutiza sei? Saka ndiyo nhoroondo iripo pari zvino, ndikuda kuti andibhadhare zvinhu zvaakaromba kwandiri. Hakuna nhoroondo yakakura yandakakwirira dare, ndikuda kuti andibhadhare zvinhu zvangu. Kana kana mumangariro mahwina nyaya zvii zvamukufanira kunge muchibhadhara? Anogona kundiripa mombe 2 kana 3 pazvinhu zvaakaromba kwandiri, nokuti paita makore paakazviromba. Kana aramba todii? Haatofanira kundiripa chete. Pane zvimwe hakuna, ini ndikuda kuripiwa zvinhu zvaakaromba kwandiri. Saka tazvinzwa, tarinzwa zvakanaka. Takukumbira mungasimuka here? Takukumbira mumangariro. Shuwa mashoko ari kutaura sabhuku avo, sisi vangu vakaromba kwavari, asi pamba havasi kuwanika apo vairwara, havasi kuwanika pamba pavo. Saka inini summon yazouya kwandiri ndichizosvika kuno kuti ndisvike padhuze ndione kuti kunyaya iyi sisi havapo. Saka indodii? Ndogara futi kusaenda here? Iye summon yauya kuzobata inini, ndokuuya kwandaita inini kuno, asi sisi wangu ndiye ane mhosva iyi. Uri kubvuma mhosva? Ndinobvuma nekuti sisi wangu ndiye ane mhosva iyoyi, ko ndorambira papi? Rova kuromba kwasisi wenyu munonyatsoziva kuti chokwadi vakaromba? Zvinogona kuita kuti ndizive nekuti chokwadi chinenge chiripo. Pamusoro tauro, ndine mubvunzo ipapo. Urombo ungotaura kungozi urombo, hatifanira kunge tichiziva kuti chii chacho chakarombwa chacho, kana kuti dezvatsananguro. Kungonzi urombo, urombo huri pakasiyana ka, nokuti nyaya kana ichinge yauya kudare, kazhinji kazhinji tichitarisira kuti patsanangurwe kuti chii nechii pakati peurombo hwacho. Usangova ungonzi urombo, urombo mahwiza here? Tichida kuti tizive kuti urombo hwacho chii. Bvunzo ndazongobvunza zvangu kwamuri, but waifanira kunge uchisangana nechi nemunhu akarombesa, akarombesa chii, toziva kuti chii chacho. Unongoti ndikuda chinhu changu, chii chii? Ameno sekuru, aya togona kuti avanotibatsira. Sekuru, mungatibatsira here kuti chamakarombesa chii, chidhoma chii? Pamusoro, ava vakauya kuzoromba zvikwambo, kana muchizviziva chinonzi chikwambo chinopedza dzinza. Saka makamuka vapo watopedza dzinza? Vakatopera. Saka iwo kuti achigara pamusha hachagara, vakutiza tiza manje. Ndandakubvunza kune imi wacho muri kudaira. Hameno kudaira kwenyu kuri pakuzivawo here zvakaitwa nasisi venyu kana kuti nokuti kubvunza kuti munhu achitaura kuti ndine urombo hwandakapa sisi wenyu mozvidaira zvichireva kuti manga mune ruzivo here mungava neruzivo here kuti sisi wenyu urombo hwanga akatora chii nechii tizive zvinokwanisa kutibatsira futi zvekare. Tinotenda. Eh, chandinoziva ndizvo zvavari kutaura chikwambo ndozvavakaromba kuna baba ava ini hakuna zvandaiziva asi vakazouya kuri kurwara kwamuzukuru wangu uyu arwara muzukuru wangu ndopatakazoenda kuna sekuru tasvika kuna sekuru abva akutsanangura atsanangura kudaro ndopavakatizisa chikwambo kuuya kuzochengetesa kwandiri kumatepatepa kwandogara inini ndosaka ndichiti ndinoziva saka zvazobatiwa nasekuru saka sekuru ya kureva kuti eh, muri pamwe chete nasisi wenyu handizvo kana kuti imi mune zvenyuwo zvikwamo Ini ah ndanga ndine changu chishiri chimwe chetewo. Zvakatorwa nasekuru zvese. Saka pazvikatiziswa imi makagamuchira kuti rega ndizvihwandise kuno. Eh, pavakauya nazvo kana asingazive kuti kuhwandisa kwavari kuita. Asi pavakazobatiwa nasekuru manje ndopanda pane point yenyu sekuru. Eh, saka kureva kuti kana nyaya inogona kutopera kai munogona kugamuchira kuti sezvo muri pamwe chete munobhadhara yekubhadhara unobvuma mhosva yako nokuti unenge uchizviziva ende sekuru varipo vakatora zvinhu izvozvo sekuru vanenge varipo vakazviona aiwa tiri kubvunzira panyaya yamazoshedzerwa nhasi kuti hanzvadzi yenyu inofanira kubhadhara zvaikaromba imimi munotenda here kuti munogona kubhadharira hanzvadzi yenyu because ndimi vacho vamwe vacho mukutozvishandisa makazvichengeta Haa pari zvino handisisina nokuti zvakatorwa nasekuru. Pana chandiinacho yambo zvakatoparadza mhuri yangu kusara vana two. Asi chikwerete? Eh, ivo vakatora vachiti chikwerete hamene kuti chikwerete kana vanga vakuwirirana sei kuti vachabhadharana sei. Saka kuuya kwamaita sekuru ava varipo here sekuru eh, vakabata zvinhu? Haa sekuru haamboshaika vanofanira kunge varipo. Taura amai Kufunga nyaya yese ishuwa ndini munhu wacho wokurwara kuzosvikira ndiende kunotsvaga sekuru vanobatsira kusvikira takabatsirwa shuwa kusvikira ndaporona ndiri munhu anga asingakwanisi kana kufamba ndaifamba nemadhondo zvadaro ndandaenda kuna sekuru nyangatayani ndakasvikako ndikabatsirwa shuwa zvemwedzi wese ndikakwanisa kunyatsofamba ndopakanzi kumba kwaamai vako kune zvishiri nechikwambo so zvishiri zvakazonobatirwa kwasekuru ava kumatepatepa ndokwazvanga zvachengeteswa namai vangu zvabatiwa ikoko zvishiri zvezvi tadzoka tadzoka kumba saka amai vakazotanga kutsvagiwa mheno matsvagirano avanoita varidzi ndo vanozivana kuti vanozivana sei kuti munhu uye akatora zvinhu zvangu ari pakati shuwa ndakazongonzwa kuti tinogara parefu parefu naamai vangu nzi amai vangu vane vanhu vari kuvatsvaga kumozambique saka shoko rasvika kwandiri inini nandiri kuharare saka ndo pandakazonzwa kuti sekuru vapiwa samona vasungiwa nenyaya yehanzvadzi yavo pavakaromba zvinhu nekuti isusu mumba medu tatiri teni ndasarawo ndiri one mona sa inyaya imwe inotondirwadza iyoyo nekuti handinokuturira kana kudii ndasara ndiri one saka so zvishiri zvakanobatirwa kumba kwasekuru apa kureva kuti chikwambo ichocho kureva kuti chiripo chikwambo ichocho ngachibvisiwe futi ini ndogona kupedzisiwa nechikwambo ichocho ngavanyatsochenesana kuti chakabuda here chikwambo pautu hwavo vanhu tu ava ndinoti zvishirishwa zvakabatiwa ndichiona nemaziso nokuti chikwambo ichocho chikarega kubuda ini ndiri kutopedzisiwa ya sekuru zviri kutaura handiti mazinzwa zviri kuratidza kuti zvakabatwa nasekuru mati sekuru ane zita hamuna kutaura zita hatina kunyatsonzwa zita racho zvakanaka sekuru nyangatayani nyangatayani mm. okay ndo sekuru vacho vakabata zvinhu eh, saka imimi sasisi wenyu vamuri kuti vari kutiza tiza kureva kuti ndimi makusangana nazvo nekuti zvimwe ndimi makachengetaka saka takutariswa ndimi nenyaya yese kai ndizvo zvere ndizvo eh, saka kureva kuti eh, iri pamusuwo ndonguruve ka eh, totopedzerana navo ivava kuti zvigadzirisike Saka sekuru ndadzoka kwamuri eh, sekuya kwamaita imimi handiti muri kunzwa zvekutaura amai avo kuti havana chokwadi kuti chikwambo chakabviswa chinogona kunge chiripo dzava nyaya two pana asi iyo iyo munogadzirisana naazukuru venyu kumba takanangana neiyi yamashedzerwa nasekuru yekuda kubhadharwa Ndinoenda handina chandinacho kutaura chokwadi. Ndinonge ndiri tsuro pandiri panapa. Bheta ukatochengeta tsuro zviri nani. Kahuku chaiko chaiko so kari kubatwa nabonga uko kachengeta pamakomo pandogara paya paya. Saka muchaita sei kuti dambudziko ripere? Avo futi vari kuda mugove wavo, mubhadharo wavo kuromba kwamakaita nasisi venyu. Zvinoratidza kuti makanga makabatana. Because hamungazochengeta chinhu chamusingazive kuti chinoshaya sei. Ini ndanga ndatoona kutoti vedare ndimi shuwa mukutaura nechokwadi chenyu. Ndanga ndati iwe musi wavanongoti wawanika kuti vasvika padhuze neni ndotongovaudza kuti ah, ndonhau yatakasangana nayo saka imimi mutoita kuti mugadzirise nyaya iyi mobhadhara nekuti ini handina chandinacho. Sisawa kwavanogara kana kuti kwavari nekuti kunzvengana hatichaziva kuti muri kutizana here zveshuwa. Eh. Vane havana here zvinhu zvavainazvo zvatingati zvinhu zvinokosha asi idzi muchirungu kana kuti imimi kana uchiti muchizovaona vanhu chavangakwanise kubhadha nekuti munhu ane mai vangu vatongoriwo tsuro zvavangofanana nabhudhi wavo pamwe izvozvo chete ndozvangoinazvo Saka motovabatsira kubhadhara kuti ndovabatsira nei ndiri niwo mumwe anoda kutodyiwa ndovabatsira saka motodyiwa ah, ndozvitongoripo because handina kachandinacho kodyiwa amene sekuru vauya nenyaya vacho ndombodzoka kwamuri handiti muri kungonza zvekutaura chi Eh, ini ndemubvunzo kwamuri sekuru sekuti zvinhu zvichitiza kubva kuna hanzvadzi dzenyu zvichiuya kwamuri imimi kureva kuti pane communication dzamaiita dzemumweya saka kureva here kuti swenyu hamuna kunge mavazisa zvekare mumweya kuti zvinhu zvabatwa kana kuti ndo zviri kuitika panzvimbo zviri kuitika nhasi aiwa hatina kunge tazivisana nokuti iwo havapo mumweya Aiwa hatina kunge tazivisana. Chii chakaita kuti mutadzi kunge muchizivisana maimbozivisana kuti zvinhu zvitizire kwamuri imimi? Vakanga vachiripo padhuze neni. Zvino ivo vakazobuda kubva vati havachawanika. Communication yenyu maishandisa sei imi? Oh, inini paiva nembuya yandaishandisawo inini. Yekutaura nasisi wenyu? Because sisi wangu anga ane zvake nechiri changu. Saka ndozvaikonzeresa kuti tiitewo mbuye pamukati muchivanhu. Communication yenyu maikomunika sei panhau dzekunge muchishanda basa renyu iri? Oh, basa iri raiva kuti ininiwo ndinouraya wangu, ndauraya wangu ndinopawo sisi wangu nyama, iye akauraya wake anondipawo nyama, ndozvanga zviripo. Nevamwe vataikweretesa vaya va. Inyama ipi yamainyanya? Yevanhu ka. Inyama ipi yamainyanya pavanhu inonyatsonaka kana inonyatsodyika zvakanaka? Nyama yaifanirwa maningi yatinofarira kunge isu tisina mazino taida ah, susu. Chitaka. Aiwa, chitaka chiyechi chinozodyiwa nevanobika vacho ka ndovanodya isusu ndoiri right nekuti unoitangidzira isati yaibva. Ini ndinoda kubvunza sekuru imimi makabatsirwa makabvisirwa zvishiri ko zvamakabvisirwa zvishiri ko sekuru wacho mune zvamakavapawo here padambudziko racho ranga riri mumhuri menyu Sekuru anyangatani kana kuti ava Sekuru vakabvisa zvishiri kumba kwenyu ndati mune zvamakavapawo here? Hakuna chatakakwanisa, takavaudzawo nechichemo chedu kuti hatina chatiinacho. Hanzvadzi yangu ichitochema chema kuti handina chandinacho, ende vachitozvionawo sekuru kuti hapana chiripo, iniwo hapana chiripo. Muchigona kudya susu ko zvinowanika ka kutadza kubhadhara munhu akukubatsirai zvinowanika iye anenge asingafariri izvozvo sezvo midzimu inenge iripo hakuna matauriro aungaite wakubvisira watokubvisa dambudziko ranga richitokunetsa wapedza mhuri yese. Alright, pana amai vakasimudza ruoko. Taura henyu. Nyaya iripo sekuru ngavabvume kuti communication nasisi vanga iripo nokuti hapana pavanga vachazofembera eh, amai nhingi sisi wavo kuti hondo yatanga vatongodaira kuti hongu taibatana tichionesana kusvikira hanzvadzi yangu yadii yatiza kureva kuti hanzvadzi yavo yaifanira kunge itoripowo panzvimbo ichizvimiririra kana ichitsvagwa zvekubhadhara yobhadhara ndonyaya iripo munhu ungangotiza usina kusvikiriwa nenyaya kana usina kuita sei imimi maivazivisawo here sekuru nyangatani kuti tiri panguva yakadai kana kuti taremerwa apa tadai makazoitawo sei pakasvika mese pakasvika tsamba handiti ndopandakazoenda inini ndichibva kwandinogara ndichiraenda kuna sekuru nyangatani nyaya iye ndopayasvika yasvika pamatare kuti vanhu pazvinhu zvezvo zvamakatibatsira zvezvo zvakabatwa zvi varidzi vari kuzvida zvasina kubhadharwa Hameno sekuru muri kuzvinzwa here kuti zvinhu zvenyu zvakaparadziwa? Handizvizive izvozvo because ndikuti anazvo ndikuti haana kubhadhara mhm. muende kwaurayisa zvinhu zvangu inini musina kundibhadhara Sekuru apa ndakubvira inini yekuromba. Apa n'anga yenyu iri kutaura kuti haigamuchire because imi makatora zvinhu musina kubhadhara and haibvume kuti makabvisisa zvinhu kana kuti makazvipisisa. Eh. Panenge pakutoda umbowo hwekuti muratidze kuti makazvibvisisa kuti pamwe vangagamuchira. Munogona here kupuruvha kuti mimi zvinhu zvakabviswa kana kuti zvakaita sei? Dei vanga kuti sekuru varipo vaini. Mirai. Kana kuti imimi sekuru ndinombodzoka kwamuri futi. Imimi munorombesa handiti? Inini va? Eh. Vazhinji. Saka zvinhu zvenyu kwazviri hamungatadze kuziva kuti zvaitwa soso. Munotadza kuziva here? Kana ndakurombesa eh. ndinenge ndazvitura kuti waona shamwari yako ndeuyu wauchaenda kunogara naye uchishanda ikoko ini ndosara nazvangu izvi zvaenda hamuchinei nazvo aa masoja ayo aenda kuhondo saka tomboti regai tikuedza kubatsira mesi ndosaka ndataura kuti panapa tikudzanyirira chikuita toda kuti tibuditse chibatana ndii murova both sides uku nekuku tichienda nemi sekuru imimi muno kuti nyaya yenyu inyatsobatika ndizvo avo vakuramba kuti hazvigamuchirike because vakakupai zvinhu vari kuuya kudare kuno ende vane kodzero yekuti vati vakusungei kuti mubhadhare nokuda kuti hamuna kupa ripoti yekuti zvinhu zve zvakaita se zvakazobaiwa hapana zvazvingashanda kana kutipa excuse asi kuti matozouya kuti masheedzwa kudare handiti ndizvozvo eh. Saka avo kuti vazvibvume kuti hamuchisina zvombo zvamukapuhwa zviye zvekuendesa kuhondo zviye zviye. Mungavatsanangurire sei avo kuti aiwa zvombo zviye zvamakandipa zviye zviye hapachisina kuti vagutsikane kuti chokwadi zvakauraiwa. Ah, ipapo ndopakakanganisika manduwe. Pakakanganisika hatina kusvikisa shoko. Apa chiripo ndechekuti panongofanira kubhadharwa chete kuna sekuru pamusoro henyu eh. tingatenderera right eh, nyaya yevanhu ava inenge iri mumaoko masekuru nyangatani futi zvekare saka ndaona kuti yakasununguka kuti sekuru nyangatani vacho varipo pano saka vamwe hamuvavazive saka zvaita kuti zvibatsire kuti mubva mavaita sei mavaziva nyaya yakaitika inini ndini umwe wacho ndakanga ndiripo ndanzwa ichitsanangura tsanangura zveshuwa e, muzukuru wangu akasvika kudaro muzukurukadzi ari apo ambopupura nyaya yeurwere akazombouya neurwere hwemwana e, akabatsirwa vakaitirwa zvavakaitirwa vakaenda kunoshandisa kumba kwavo vaenda kunoshandisa kumba kwavo kudaro e, zvichibvira kuti mukoma wehanzvadzi yavo ava mukoma wamai vavo avo muzukuru uyu vakashaika kushaika kwavakaita e, mai vavo avo vakazotora shungu kuda kuperekedza mwana uyu kuti aise mushonga yanga iri mukati memusha kuti vagone kudai vakazotsanangurirwa awa pamberi pasekuru nyangatani kuti aiwa no mai vako ivavo vatori wrong futi zvekare ndo zvakazosakisa kuti zvizonobata baba ava kwavanga vari kumatepatepa kwavanogara kuti zvinhu zvo zviite se zvibviswe nasekuru nyangatayani. Sekuru Nyangatano vacho varipo pana. Saka imimi ndimi sekuru Nyangatano? No, inini ndiri muturiki wacho. Oh, muri mu Ehe. Alright. Saka sekuru Nyangatano vacho varipo. Saka kuya kwavaita nesamoni yavo ava vakasvitsa shoko nekwa kwasekuru kwatiri kuti tiite sei vachitizivisa. Saka nekudaro ndopakati aiwa pamunoenda munongotizivisa tikwanise kunge tiri tiriko. Saka nezvino ndosaka tawanikawo tiriko kudaro. Saka inyaya yekuti yakapindawo nekwatiri sekutsanangurwa kwaitwa saka taibatawo zvakadaro. Right, umbo uye handiti mukuona kuti takuhwana manje. Kureva kuti ava vekurombesa vakazozviziva kutoti munhu wandaitsvaga wandakarombesa we through sekuru Nyangatani handi ndizvozvo? Kubata kwavakazonobviswa ndobva wazi- Ndozvazvakurewa ava varwadziwa nekushaikirwa nezvinhu zvavo uyezve nekutaurirana kwavo kwavanga vakaita Ah, ndizvo. maringe nekupanana kwavo. Okay. Isu tanga tisinei navo nekupanana kwavo. Isu dare redu isusu donzvo huru nderekubvisa zvinorwadzwa kuvanhu. Okay. Kunyanya zvinokanganisa mararamiro evanhu, urwere tichirapa tichidaro. Saka tikaona zvinokonzeresa urwere, donzvo redu tinokodzero yekubvisa zvinhu izvozvo. Kodzero yedu yekupisa kana kudeketera zvidzoke kumuridzi wazvo kana kudii. Asi kuti apa hatina kuita nyaya dzekuti zvidzoke kumwene wazvo kwazvakatorwa. Takaita donzvo rokubata zvinhu izvozvo ndobva tazvipfudza. Tazvipfudza kudaro, saka ndofunga ava ndosaka vaisa complaint kuti zvinhu zvavo hazvichawanika pachi panzvimbo. Saka ndo mamiriro akaita nyaya yacho. Okay. Saka kureva kuti isusu sedare nyaya akwira dare pano ndofunga vasabhuku mazvinzwa kuti avo vakwira dare vachiti vari kuda kubhadharwa zvinhu zvavo. Tisakanganwe nyaya yedu yedare yatagarira panapa. Although dziri kuzouya dzekuti anyangatani ndo vanobata futi zvinhu zvacho vakabata handiti ka kureva kuti ndo n'anga yacho hombe ikoko iri kubata zvinhu handiti ndizvozvo? Tazvinzwa izvozvo. Then ava vakuti vane zvavo asi zvinhu zvacho zvasese wavo zvezve vanozviziva. Saka isusu ngatichibatsiranai kuti avo vachiona kuti vanobhadharwa sei kuitira kuti nyaya yedu yamhangarwa mudare tisaitiza handiti ndizvozvo? Nyaya dzacho dzinozowanda wanda. Right, yeah. Ipapo pari right. Apa manje takunyatsofamba. Right, akudzoka ona sekuru. Awo sekuru vekurombesa. Handiti manzwa here? Witness yakabvisa zvinhu iri pano. Saka pakubviswa kwakaitwa zvikwambo zvenyu, hameno kuti imi munoti kudii nekusabhadharwa kwamanga mukaita kuti munopati kudii, because ava vakuti maweapons amukandipa handichisina. Zvakuchida kuti tinzwe kwamuri kuti mauya muchimhangara kuti ndikuda kuti ndibhadharwe kurombesa kwandikaita. Inini pandakananga napo izvo zvakubvisisiwa kuna Nyangatani handizvizive. Ndiri kuziva kuti zvinhu zvangu zvaakaromba zviri kupi, zviri kwavo. Ingadai vakaziva iwo kunzi zvakuvanenza, dai vakadzoka kwandiri kuti zvinhu izvi zvakutitambudza, dzinza yapera, zvinhu zvenyu izvi ndega tambira muridzi. Manje akazoenda katora n'anga uko anyanga tayani kwapisa. Aiwa ngali. Zvinhu zvavo. Life show ka. Hayi life show. Ko zvino zvapedza vana. Eh. Akubhadhare kuna kura bhozi akakubatsira zvamakawana zvakaita. Vape zvinhu zvavo. Inini ndakanangana nanyakuromba. Ndanzwa pavabvunzawo pakutanga vakanyatsa kubvuma kuti zvoshora ndakaita sei, ndakaromba ende zvinhu zviripo. Vakatsanangudza mashandiro aita zvinhu zvavo vachiratidza kuti vainakirwa nazvo, handiti? Vaiwana nyama vachidya susu vachidei vachidei vachifara, handiti? Asi kuye kuye kwavakaita sei, kwavakatora zvinhu kuya kuya havana zvavakaita sei, havana zvavakabhadhara, handiti? Saka handione zvakavaomera kuti vabhadhare because zvinhu zvaitovafambira, handiti? Saka nyakurombesa uyu akudawo something, akudawo chouviri pazvinhu zvake, nekuti maidya nyama muchiguta muchidii muchidii. Ndo bedzi chandikuona kuti baba ava ngavabhadhare, ndo Vane nyaya yese ngavabhadhare zvinhu zvavakatora kumuridzi. Ndatenda. Kutaura kwaita vachinokwe hatibude pane nyaya yedu handiti tiri kudzoka pane vamhangara vai vai because donzvo ravo rekumhangara nderekuti vari kuda kubhadhara saka tiri kutarisa nyaya yekuti vabhadhare sekuru munofanira kubhadhara mutemo mutemo handiti makawirirana zvakafanana nekutengeserana chinhu kana mawirirana kuti ndatenga chinhu ichi kureva kuti munenge muchida kuchishandisa ende munofanira kuchibhadhara tikunyatsonzvenana zvava kwamuri kuti munogona kutaurirana panzi paudiwa avaenzi vakakuchajai mombe two kana ndisingakanganisi two kana kuti three mama makati ngani seku Two kana three nekuti akatindikuvaira masoja yakawanda kwandiri. Saka sekuru ava vari kuda mombe dzavo dzitatu. Moita sei? Ah, mombe handina kwandinodziwana. Kana vachida kuuraya ndovauraya inini. Chete ndokuzvipedza. Because mombe handina kwandinodziwana. Masara angani? Kosara zero. Nokuti ndini ndanga ndinazvo nehanzvadzi yangu. Kana kuuraya hanzvadzi yangu kana neini ndokuti tikwanisire kubhadhara mhosva yacho. Regai regai because pari kutenderera nyaya ndepekuti imi moda kutsika madziro ekuti hamusi kukwanisa but mhosva haina kuti murombo ndozvatoziva eh, muri papa ya izvozvo manje dare haritarise kuti uyu murombo wakaita sei kana tichitonga tinototonga ende zvinenge zvichida kubhadhara zvinofanira zviitwe sei kubhadhara zvekuti hauna tsuro kana kuti hauna huku dare harizive izvozvo izvo tinenge tichifanira kutonga eh, zvekuratidza kuti munhu agutsikana kana iri mhosva inoripwa ndi ndizvozvo eh, maka makanzvenga nezvinhu zvamaka makatora nhasi mazobatwa vakatoita basa uko vanzi sekurani vari kuti sekurani nyangatani anditi ndo vatozoita kuti munhu achiita sei achitozobatiwa saka uku kune handi muri kuona kuti zvazvekuti mwana atsva kudumbu amai vatsva chi musana saka chitotanga iko zvakatangira chaiko chaiko kwamairova mafuta uku zvichifamba kuda kubhadhara saka ipapo ndo patiri ipapo saka isusu toda kuti tiwirirane kuti munopabhadhara sei sedare ipapo apa eh, panofanira kuti panzikana then uko kumozokuona kuti kunofamba sei pamusoro ndakuita senenge ndotaura ndiri munhu umwe chete eh. eh, ndanchikumbirawo kuti sekuru vambotaurawo vanokwanisa kunge vachitaurawo nepavanenge vachida kuti vataurewo sekuru nyangatayani wacho zvinenge zvine mukana kuti tinzwanane pakutaura zvinokwanisa kutibatsira ah, vakasununguka tokumbira kuti sekuru vacho kana vakasununguka ngavataure tinyatsokuona chiedza kuti ichokwadi here vakabvisa zvinhu izvi ah, pamusoro vedare shuwa ini ndini sekuru nyangatayani akutaura nezvavo eh, vanhu vakauya kumatare vaine matambudziko akanyanyisisa and tasina fungidziro zvichasvika patava nhasi kuti tichazonodzoka kunogara muground futi nekuti vakauya uyo muzukuru achirwara akauya nemwana achirwara mwana aimbwa aidonha buka akauya achitadza kufamba dzimara tagadzira kusvika maiguru vavo vashaya vakazopati vazokwanisa kuti vazosarenda zvinhu izvi shuwa zvinhu vakasarenda Mm, ini handinganyanye kuti zvangu ndingapindire kuti vasabhadhare kwasaita sei nokuti ivo pavakauya kwandiri nedambudziko ravo ndakavagadzirira vakabvisirwa zvinhu zvanga chivatambudza zvacho zvese zvikapera asi nhasi uno ndakutozonzwa kuti sekuru tiperekedzewo kuti asungisiwa nemunhu wewatakabvisira zvinhu zvezvi asi sekuona kwangu ndanzwa zvangu muchitaura vedare mese mamuchitaura mumwe nomumwe ataura mapoindi yake kuti munhu kana wakakwereta unofanira kubhadhara but maifanira kunzwawo tsitsi kuti munhu akakwereta zveuroyi nhasi naye azopotera futi kwamurimi momuti bhadhara futi mangwana ndiwe muroyi akutoteera kutoti iwe zvawakabvisisa zvezve bhadhara dai mamuchitobetsera kutoti matakanura ava vakabvisisa zvinhu nokuti vanga vabuda muuroyi vachiramba muuroyi kuti vagare vakachena muroyi nhasi uno akuda kuti achibhadhara zvinhu zvaakabvisirwa muroyi akatokanganisa nokuti ndanzwa kuti avanga vari ten mudzinza ravo asi vasara vari munhu one vakuru vanhu vakawanda ko vese vaifa yanga siri mageni here emuroyi mubvunzo zvangu ipapo sekuru mukadaro manje ah. inini nemaonero angu hazviite hatinganzvire tsitsi muroyi Because iye akatopedza vanhu. Handiti? Iye pakutonoromba aitoziva kuti maweapons ake kuda kuti ararame achienjoy. Handiti ndo zvamukutaura? Saka moti tonzvira tsitsi munhu akadaro. Ko vese vakaanzi avakani kumba kwavo. Vese varoyi wamukuti uyu akarombesa muroyi mudhara uyo. Handiti? Naiye nyakuromba futi muroyi because akatozvidawo zvekuroya zvacho izvo. Asi ava vakazotosarenda kuti vati vausiya uroyi iwowo. Eh? Zvafanana nemunhu anoenda kuchechi yacho inopupurira mazvivi zvake zvese zvakaipa. Panguva dzedze dzekunopupura kwekwe kuda kuedza kuti achene. Saka panguva dzavakazosarenda kuda kuchena vachida kuti vabude mune zvakaipa. Asi paa patova nedambudziko because haana kuya iye kungouya kuti ndauya kwasarenda. Eh, chokwadi dambudziko ranga ravo. Dei pasina kurwara kwevanhu ava dei akauya kwamunhu. Dei asina kuuya. Eh. The same applies. Uyo mudhara uyo haasi wrong. Itori trade yake kutsvaga mari youyu. Kurombesa kutsvaga mari. Kunyepe. Ibhizinesi rake ava vaita bhizinesi ravana. Eh, saka vese. Eh. Zvafanira imi sekuru futi handiti mimba kubatsira kwamunoita munotobhadharisa vamwe. Eh. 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 Saka ngaabhadhare. Vanofanira kubhadhara. Sekuru hakwanisi here kupedza uroyi kubva kuna sekuru ivava vanorombesa Vamwe vanogona kubatsira munhu wavo sezvakamubatsira Imimi munogona makaita tsitsi kare dzekumubatsira kumununura chimubhadharira chikwereti chake Business ravo ndozviri sekuru wakaenda wega eh, hanti wakaenda wega kokwe ibhizinesi ravo sekuru hamuvabvisise dzinde ravo aa nyaya ini matauriro andingavaonewo ndekudai so eh. ava vakazohwanda wanikwa ndiri kuti vabude muhondo dzidzi ndikava ndini ndakavadefendawo saka kutaura kuti ava nhasi uno kana vachinge vachiomeserwa neavo ini ndiripo paground ndakavabetsera ndichikwanisa kubvisa zvinhu zvacho zvakaipa tikazvipisa ndovaregera futi zvakadaro hazvikwanisiki zvaari kuda mudhara uyu ka ah, pachokwadi pachokwadi kana ndimi omega muchizvionawo akuda akuda zvinhu zvake zvairoya nazvo izvi zvakapa kuti avapedze dzinza kana kuti akuda kuti apiwe mari zviende kune mumwe munhu here kana kuti mawiro aita ka handiti manza statement anyoresa anyoresa kuti akapupura ega ye muzukuru eh, eh, baba imimi muda kudzosa zvinhu zve zvatakabata tichipisa here kana tikuda kubhadharwa mari sekuwirirana kwenyu makauraya kare masoja yangu ngoko ndimi makauraya saka vangaripe Alright, sekuru tombodzoka pamwe ngatichibatsirana kuitira kuti pamwe zvinogona imi mazvakaparadzwa hamugone here kuvarerutsirawo kuti panzvimbo yekuti vabhadhare tatu dzedzi ndakuchiti nekuti vakatozouraya zvavo vachindipa pakati okay soroi ava kuvarerutsira kwacho kana akabhadhara mombe one na 100 dollars nekuti akati uraisisa zvinhu zvangu ndabvisira kwese mombe one ne 100 mombe two kare sekuru Sekuru, tomboti haana mombe yacho haana nemari iri mari yega yega pasina mombe nekuti zvinoitika mai akuta kuti haana kana mari igona kuchajwa nekuti haana kana mombe chete kana kana chino chahandina tomboti iri mari mati 100 dollars kana mombe 1 handiti tomboti haana kana mombe iri mari chete ida kuti angobhadhara iri mari akapereka 100 yacho ndivalegerera. Kuti asazopamidza futi vanhu. Havanenge vareruka Kwete zvaataura kuti ndipedzise inini haazvishandi. Sakudara masoja isina basa. Masoja Munhu munotomuudza kuti zvinhu zvinoshanda so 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 here kana kuti Saka ayo apa manje Zvinowedzera basa kumberi. Vakaita nyaya dzacho. Eh, ngatiteerere kumashure uko. Apa taakukumbira mumhangariro imimi sekuru muri padariro imimi ndakumbira kuti mumbobuda kunze mumbodiscuss kana mune hama dzenyu mumbowirirana kuti mungaite sei munozvigamuchira sei kana manzi imimi marerutsirwa kusvika pa100 dollars. Takupai nguva yekuti mumbotaurawo muonesane because apa dare ndorakuita ringe riri kukubetserai sere inyaya dzenyu ka. Ivatorerutsawo futi. Vakawanda magayo. Pamusoro iyi, pamusoro idare bvunze mubvunzo vanonzwira. Ndati pamusoro isekuru, mune vanhu here vava mukamborombesa vachiwana mari kana kuti vachiita sei? Zvinhu zvenyu zvamunorombesa zvinongoda nyama chete here kana zvinobvisa mari? Aiwa, kana kutoba mari zvinoenda futi. Kutora. Saka munhu raitika. Haana chaanacho, imunhu anorombesa. Aiwa, Aiwa, uyo akatsvagawo zvaibetsera Kubona gondo. Namba yakafa yajeija tususu natususu ngoko kureva kuti namba ikuru kayakati. Saka akaita mari? Haana kutaura nyaya yemari, akada kuita munhu. Okay, akachida chiremerera. Ega. Waida chiremerera. Ko nhai sekuru, tiri kunzwa mukuti munorombesa zvamutaura. Ko mishonga yekutsvaga vasikana zvakafanana nagondwa aturuka kana mubobobo munokwanisa kupawo futi here munhu? Ah, maningi. Zve zvichishanda sei zvinhu izvi? Chin'anga chaaloi pigi kwete kudiri. Kagondo aturuka anokwanisa kunge achipa munhu pamiri here kana kuti mubobobo anokwanisa kunge achipa munhu? Kugara kuZambia mukadzi ari kunonopasa unozoona wana mimba kunosesa. Munhu chaiye anozvarwa ari munhu. Aiwa, anzi tombuti akadzi wavo ava anenge ari kuZambia anokwanisa here ava kuti aende ikoko kuna usiku? Eh, ane Ah? Inini azukuru nonzi sekuru aDevi kana kuti amapfuta yambwaya yandiriwa riderere kana kuperekedza kupunza ndo chaiyo chaiyo ndinozikana iyoyo. Imi munowanika kupi nhai sekuru? Inini ndinowanika Mozambique. Papi chaipo chaipo muguta reMozambique, munyika yeMozambique? Ndakauya gore rino ndiri pamaparo. Maimbogarepi? Ndegara muSengezi. Alright, ndokwakauya hama dzedu idzi here? Ee, pakadunje ndipo pakarombera. Asi izvezvi mungati vanhu vangani vamakarombesa nemakore amana waya? Ee, vanokwana kuita 50. 50? Ya. Vazhinji vavanzoromba zvinhu zvakaita sezvipi? Vamwe vakarombera mashopu kuti vakupuka. Haana kurombera kuuraya vanhu. Saka mukuona vafana vachifana ndoti kikirikikiri namavhiri aya, vanenge vachitobva kunoromba kwandiri. Chii chamunovapa vanofamba nemavhiri? Tinonzwa mazano kune anonzi maGD6, mota dzakasiyana siyana dzemhando yepamusoro idzi. Chii chinodiwa kuti maybe munhu ange achiwanawo mota yemhando yepamusoro iyoyo? O, nyaya iyo iripo manje. Ndinomuti andei pachuru. Ndosvika naye pachuru, ndomuti bata sando, kubata sando ndomutemerera kuti ukuona rova churu ichi, mangwana uchafamba navhiri. Ko vatinonzwa kunzi vanozenge vachirarana namai vavo kuseri kwechuru vachiona semhondoro e, zvinoitika here futi izvozvo? E, izvozvo zvinoitika manje kind yoile haina kuchena amai vako anokosha e. Asi munombozvirombesa here zvakaita seizvozvo? Inini handiende kokure ndinokubatisa sando handiti uchabata handuru yemota ndiwe wacho. E, sekuru ndanzwa muchiti izvonizvo ava vanga vakatora masoja ekudya vanhu enyu masoja musiri kuhayisa enyu imimi munomashandisa kuitei zvisiri zvekuhayisa yangu inini e. ndeyeurimi Alright. Zvii zvaanodyawo? Tinoziva kuti vanhu vanodya chicken ini zvakaita mapizza. Ko masodya enyu imimi chii chaanodyawo? Masoja yangu ini kana wayaromba kazhinji yanoda ropa yemunhu. Ko enyu amunoshandisa eurimi anorarama nei? Aya ndeyekutumira kuti enda unotora mbeu uko dziuye munda mangu. Asi iwo anorarama nei? Nekuti mati ekurombesa aya anorarama neropa. Ko enyu anorarama nei? Yangu inini masoja e, ndinoti kana ndigere kunodoka kwadoka ndoti masoja mukuona goro rino ndinofanira kuita matani yakati saka zvamunofanira kuti muchienda uko ndakurai mwise uwu moenda mopinda minda morowa chibage mashiya morowa modzoka pamunodzoka ipapo ndinokupasai makomborero ndini kunoko Makomborero emhando ipi kana kuti makomborero erudzi rwupi? nderopa yamunhu ndinodya ropa yamunhu Ropa remunhu iri dzinenge dziri hama dzenyu here kana kuti vanenge vari vatorwa? ah ungatore yantorwa here wototora hama dzako Ko tinonzwa Kana kuti zvikuru. tinonzwa kuti eh, vakomana venyu ava kana masoja enyu aya anotozonzwawo kudawo mukadzi kana kuda murume vanenge vachirara nani? E, masoja aya ukagara mukadzi na chikono nachikadzi upangwarire ipapa because ipapa pakuberekana kwazvichaita izvika hokoyo uku mhuri kupera Kwakagara vari vakono vega vega vanenge vachiwanawo kupiwa bonde. Zvikagara zvikono zvega zvega manje zvinonetsa kuchengeta. Saka zvikadhimanda bonde zviri zvikono zvega zvega munozvifambisa sei? Hapagarika apa. Paumba penyu nakadzimai zvinenge zvakuda kukutorera mukadzi wako. Sekuru muri ndanzwa ichiiti zvonizvo vane hama dzavo vakazvarwa vari 10 asi vasara va 1 ko imimi kumhuri kwenyu vafa vangani izvezvi? Eh, takawanda. Takawandisa. Saka kwasarawo vanhu vangani? Mugurupu chaimo chaimo matakazvarwa tasara 8 chete. Ko imimi mhuri yenyu yamakabereka mune vana vangani uye zvekare masarwa nevana vangani? Ndi 7. Mune 7. Ko vari pasi vangani? 8. Vakaenda pasi nekuda kwei? Nekuda kwaMwari here kana nekuda kwemasoja? Zvinge zvichishanda ndizvo ka. Saka chii chamunacho muupenyu hwenyu chinoyemurika imimi chamunoti ndine motokari yangu, ndine chigayo, kana ndine bhindauko? Hafana vangu ndivo vandinopasa pasa izvozvo izvo inini ndinenge ndiri paumba ana mabhota ana chichei mudhamu imomo ini mukuru ndinenge ndiri paumba Ko sekuru pavana venyu apa hamurwadziwe here kuti mwana wangu auraiwa nemasoja angu? Ah, basa sebasa ka. Basa sebasa. Nini uyu munhu uyu adoroora ini ndinga ndisingazive kuti kwava kuna chi kuna mishonga kendiyo uyu ndiribe kuziva nekanapo pano ndindogara naye kuti munhu basi so kuti ndizive kuti mwoyo mwake ana zvakati asi zvinhu zvaataura izvi akasiriwa nababa vake kufa kwakaita ndachandakaona inini paakafa baba vache panobikiwa chii bona panobikwa bona pane kabhuku kadikidiki kadosiiriwa amai vache kaenda kaisa mupi mune mujira kubva ashedza mwana wavo mukuru uyu kugara kuseri uku kuenda kapiwa kokure akaverenga ari ega kana zinin'ina vese palibe munhu angachiziva vanhu verenga ari ega kutora svisva inini kana ndikudzewo ndotata kutomukira kuti kuvanhu vaenda kuvaenda kaitei ini ndope ndodzosongolera ndikona kuverenga basi aona ni vanhu kuita sei kubva svisva aribo kudzondiudzawo ndini kubva popo bodzondiudza futi saka zvandiri kuona manje izvi vana vana mwana wangu adopera apa pamaparo apa upi vese akomana vege vega kuzouya musikana mudiki atatu kuenda kuzouya uyu mukomana muusiya vana two nkuyenda kudzoya kwa munin'ina wawo vakasaika 5 nkuyenda kudzouya hanzadzi yawo 7 nkuyenda saka zvinhu zvacho izvozvo inini handizvizive ipopo zvarisirwa nababa vake zvozvo ndo zvanazvo apa ini handizvizive pamba pangu asi muri kurarama mese kurarama ko apa tese matigere pano tingazivane kuti uyu anoroya tese tinongoti munango mupuma munango muroya akazina rume mumwe muroyi mumwe mupuma ndauya kudzoteerera nyaya yacho so ndo anditi tiende mukudiwa kule nani na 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 mambo auya saka saka ah eh zvatakataura nyanga tayani pakuita sei ai ai vanorombesana ni vanonga ndisiko ninga ndisiko ambuya sekuru vachitaura vati zvonizvo zvinhu izvi izvi nedzimwe nguva zvinoda kunhanira kumukadzi wako hapana here zvaimboitika kwamuri zvekuti ah, ah. maifungidzira kuti panogona kuva paine zvinhu zviri kundishandisa palibewo kamwe chandinoonawo popo kuti chakati izvi ndo zvandaonawo pane zvashamisa zvakati so kupfiwako ndopfiwa hadi vana vanga tatu ndichibereka matwinzi mbodzi achipindirira mbodzi ndiye wendosara naye ndichisina vana pamushapo kuti ndizive kuti abyango ndozvagerire zvi ndikutozviziva po pano pakuti okay vankurukura apa kuti nangwesa ndikugara nanyoka ni pano na apa mukundiona kuti atsuri pa moyo wangu ndikutorira pe ndikutorira po pano ndokumbira vane vana vana ngavabve panapa vane vana ngavabve vana ngavabve panapa ko ambuya zvataurwa nevanhu ava vaitotaura kuti ah no sekuru ava sezvo vane mabasa akashata zviri nani zvinhu zvibvisiwe ko imimi munoti kudii nazvo sevanhu muri kupedzerwa mhuri kumba kwenyuwo n'anga yakabetsera ava munoidawo here kana muidewo Eh, kubvisiwa inini ndinoda kuti zvinhu zvo zvimbobvisiwa zvioneke kuti zvinhu zvose zvimbedza vanhu zvizvi iko kure zvinobvisiwa vakaita sei semunhu anoita sei zvakasiiriwa kuti ukashandisa so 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 zviwana basi munhu n'anga ichera yega isani chinhu anzvitsvaga basi zvichiuya saka manje pane pachanenge zive popo zvenhu anazvo zvibvisiwe munhu wasaone kuti o oh, ndizvo zvina atitsvaga zvimwe chete pamusoro iyi toti ko n'anga yakada chekubhadharwa sezvo n'anga inenge ichiita basa rayeni inogona kuuya kwamuri ita chekubhadharwa mune zvamunazvowo here pamba zvekuti munokwanisa kuzobhadhara n'anga yacho mabvisirwa zvinhu zvenyu inini kubvisirwa ndinobvisiriwa kare zvinhuzvo ng'ombe dzo dzoperekewa kare ndichisina nepandogara suro nekuparara unoita musha wangu nekutsva unoita zvinhu zvese ndiri bana chinhu pana kundogara so ana chinhu ndositondipasa kupunhuka kuti ndiuye kuno ndosapa kugara koko musha ndiribe Ambuya, ko sekuru vanga vachiti zvimwe vanopa kuvana venyu. Muri kunzwa sei kune pfungwa yekuti saka pavana venyu pane vamwe vakatambidzwa? Mwana anenge upi watotambidzayo? Kuti pana munango yoyu uyu ndiye akachidzudzika dzudzika adotoyolalamira kupi kwanyanga tayani ndoadotomupurumutsa kutakura chiri chitunda ukadunje anga chishandira pa pauya apa paroni ndiye pade kupurumukira popo ndiye wandinaye kumusha kokule pamwe ndiye wanga chida kuti abaye kamupeno basi chaziva ne kufa kuliko manje apo upenyu wacho unoona mupaki gogo mashoko enyu mimiwo kumhuri yezimbabwe kana kuti vamwe vari kukunzwai pari zvino eh, pamusoro pasekuru nyangatayani nebasa ravari kubata munoti kudii Eh, basa rakubata rekubvisa zvinhu vachipisa eh. aiwa zvokubvisa zvinhu vachipisira atu popo inini ndinofara nazvo nekuti akutapudza urusi yes akutapudza urusi uchibata kupisira tu kubata kupisira tu atione kupa kuti akatsvaka chinangopisa kamu eh. kupedzisira ngupunza yemwe chiri tione kuti Pakuti akagara iye aramba chekutotsvaga basi kundotsvaga munotsvaga kupedzisira Ndati musazorarame upenyu hwakanaka here musina murume varume venyu pavariko apa havasi vakukubetserai mumabasa here mukapfuudza munozo eh, mabasa anondibatsira adzishe maningi makurarama Eh, akurarama dziche ka ukati nasi ndikuda varume maheji ariko. Ko ambuya amuchada kukohwa here? Nekuti sekuru vachitaura vati izvo nizvo zvinhu izvi zvaishanda kurima. Kukohwa chikafucho kukohwa ninoda kukohwa denga rikakohorora kuti ana mushe mushe kukohwa kunovapo kusina mudzi kusina chii kusina ropa mvura yega yega iyo inenge kadzvara ndichimwa mvura ndichidzvara ndimwa mvura ndisina kana mudzi kana chii ninkohwa basi kulibe vavo valandiya gazi vare kulibe ambuda zero anangu libe maningi vanhu akuzvirombera zvozvo kuti da kulima palibe chanima apa yazvandingataure palibe chandikuzivapo apa ndosiriwa nababa vavo vadofa ningoro makazokuwa wani zvozokunakidzai kana ndikakohwa musaga kuri basi zvine basa muzvienda uyu mabasa zvaishanda zvichikubetserai zvienda ukoko ka zvimbasunzira koko ikona kwangu si kwangu kuzvageza ndichada chikuru maneta shuwa ndaneta kana mukuti ah neta chaiko pano Ngati sekuru ava vasati vabvunzwa chinhu chikunyanya kundinetsa moyo mangu chandinetsa panyaya ichitanga kutaura eh, sekuru ava vaikurombesa ava chazoita kuti nhasi vauye pajekerere ivo mabasa okurombesa vachiita secret mabasa aya mabasa anotyisa mabasa ekuti kuti isusu isusu ndikutoshamisika nazidhi akatogara padhuze navo ndakutowacha ndizvo mabasa ekuti kana munhu akanzwa kuti uyu munhu anorombesa nemashoko akataura panapa chaita kuti vauye pajekerere kuzomangara kwatiri isusu ivo vaifanira kupedzerana nemunhu wavo chivande vande dai kurombesa kwakadai so handiti taitoziva munhu wese aitoziva kuti pakati panorombeseka pakati panorombeseka but chanyaya yekuti vauye pakuti kuzomhangara padare chii hatisiri kudzoka mashure takudzoka mashure chakonza kusekuru vave pajekerere manje havana kubhadharwa ndosaka vasi pano makore angu ekuti akana matatu vasina kubhadharwa zvinhu zvavo ndosaka vakazotaiwa ndikuda kubhadharwa zvinhu zvangu ndosaka vazouya pajekerere vapabata but sorry henyu vedare ndinoona inga hangu sekuru ndinoona sekuru kunge vatora nzira yakaita sei yakanaka yekutaurirana uye zvekare sekuru vaziva kune dare kana kuna sadunhu varidzi venzvimbo vane madzishe anditika eh, vanotonga kana kuti vanoenzanisa chi nyaya idzi dai sekuru ava vanga vane mwoyo wakashata nasekuru ava vaigona kungovatumira chi vakomana oita sei vopedzerana ava ngavatotenda mwari zveshuwa kuti vainzova chi padare because kana vane simba iroro rekukupa izvi zvavainazvo zvii zvavangatadze kuita kwamuri eh. Eh, chikurusa pamusoro eh, donzvo iri ndanzwa ndakubata mashoko ekubvawo kune kwenyu koko ndimabatanidze ese ndiyasi panzvimbo chimwe chete chapa kuti zvinhu zvifumuke kudaro ndisekuru nyangatayani nokuti hondo yese iri pakubatwa kwezvinhu nekuurayiwa kwezvinhu zvavo ava saka ndototi sekuru nyangatani ndova nehondo yese iri mumaoko mavo ndo vakakwanisa kubata kubvisa urombwa iwowo hwakakundikana ndotoziva kuti vana vanenge vatombofamba kumaprofita kune dzimwe n'anga vachienda nekwavanoenda asi chasakisa sekuru nyangatani vakagona kubata chi zvinhu izvi zvinhu izvi ndozvazopa kuti ava vaite hasha nokuti ava vakazoiswa protection yekuti havacharoveka nezvinhu ava nasekuru nyangatani saka mudhara uyu ndofunga i think pamwe vakatomboedza kuda kurwisa ava nokuti zvinhu zviri secret ka zvinhu zvataurwa nemukomana uyu zvinhu zviri secret kuti anokwanisa kurwisa ava ava wozviti ashama ndakuya ndichikudzosera pamweya pawo saka ava vachisina linki nekwavanotora chi mushonga nokuti ava sekuru vakadambura chi linki yacho saka ndosaka ava vazouya pajekere zvichireva kuti mishonga yasekuru nyangatani ndoyazopa kuti ava vafumuke vauye pachi pachivanhu vaedze vose vanoteera nzira yakanaka asi zvinhu zvavaita izvi hazvina kunaka Alright, ah, right. Aiwa apo maedza kutsanangura. Regai tidzokere kuna sekuru kuti time yedu manje. Tambokupai nguva yekuti mubude mumboita nehama kana mune hama kana shamwari. Madzoka nezvipi sekuru? Shuwa ndadzoka. Regai tichakupai. Taura zve. Ndadzoka. Eh, ndatopawo chichemo kuna sekuru Nyangatano kuti vandibatsirewo padambudziko iroro rokuti ndibhadhare sekuru ava pamari yavataura. Izvo ndezvekwakunze kwenyoka kuwirirana kwenyu. Saka mauya nayo here mari? Mari inouya rini? Kana nhasi. Right, handiti tose tikuona kureva kuti ava vachena vabhadhara mari yavo 100 yatawana sekuru vaya asi haisati yasvika kwairi kuenda vabatsiwa anzi vazobatsiwa nasekuru yanyangataya sekubatsira kwavakaita kuvabvisira zvinhu mahara havaita mwoyo uri right vari bho. Sorry, pamusoro yedare I think vane kubatsira kwakavaita but ndanzwa rimwe shoko hameno achinge rapotsa kuti avakabatsirwa asi vanenge vane chimwe chavaita sei chavasara nacho hameno manzwa shona iyo eh, vane chimwe chavaita sei chavasara nacho hatizive kuti maybe vanobatsirikawo sei futi ipapo. Ah, izvo vanenge vakutaura nasekuru because sekuru handiti ndovava futi vakavabatsira eh, saka ivo ndovanofanira kukumbira futi kuti vapedzisire. Chandiri kuona ndechekuti ava vakabatsirika ndizika mwana wenyu mimi sechi sekomiti handiti saka mwana wenyu akabatsirika vangobatsirikawo pajekerere vanhu voziva kuti zvii zviri kuenda nechimwe kana kuti chii chiri kutora nzvimbo so that kuti avabatsirika vatori panguva yakaoma tivaona so vanenge munhu ari right but zvakaita se atori mahwani. Hameno sekuru muri kuizwa here? Chimwe chamati chakasara chisina kubviswa ichi. Muchiri kuda ah, inini handina kuona chakasara nokuti zvinhu zvanga ndakachengeteswa nasisi nechanga ndinacho ndizvozvo zvakazobviswa nasekuru zvikapiswa. Ya, tikataura muchidimbu pamwedzi ndikaita wekupedzisa kana kuti pachava nomwe achauya mumashure mangu. Eh, vazukuru vangu ava ndavabetsera sekuya kwavakaita, ndavabetsera asi Chapa kuti murume uya arwadziwe auye kwasekuru kuzoripota kudare. Chinhu chayo chiri kunzi chiripo chakasara chacho. Uyu mudhara anga atotumidza kuti chiende unoparadza futi kupi? Kumba kwe a kwasisi ava. Zvoti kana sisi ava vakutorwara. Chinhu chacho chakatobatwa nanhasi chitori kumba kwasisi vacho ava chakatadza kudzokera chinhu chavo ava. Ndochikwapa simba rekuti vaive panapa. Vane chinhu chavo chakabatiwa chavari kuda. Zvisiri zvavakarombesa zviye. Chinhu chavo chimwe chakabatiwa pamba patakateya ndochinhu chavari kuda ava. Hameno kana ndichinyepa vanozvidairira ndovega. Chinhu chakabatiwa uko ndochinhu chikuapa simba. Zvaakarombesa zvatakabvisa zvezve hazvisizvo zviri kuvarwadza. Chavanotemba chakazobatiwa vaenda kunorwarisa sisi vacho ava vachida kuripiwa. Ah, alright. Iyoyo iyoyo manje hatipindire kana tiri padare tinobata tinowanzosenda nechi yauya mudare. Iyo yauya kwavari iyo kuti because ava vauya havana kuuya kodhimanda chinhu chiye chii kwatiri handiti apa vava vaenda kuno kuti vadhimande kuti ndine munhu ane chikwereti changu. Tikunyatsonzwanani? Tiri tese because tikazoda kutsvanzvadzira kuti imimi kana kuti avo vazoti ah, hameno sekuti ndogona kubvunzai futi ipapo. Ichokwadi here kuti imimi mauya makahwanda nekudhimanda chikwereti asi mune chinhu chenyu chakabatiwa? Ah, ichocho handina nacho basa so ndikuda zvaakaromba ava chete. Asi chinhu chenyu chakabatiwa chiriko here? Chiriko ikoko. Regai tidai. Ngatidai isu. Regai tifambe nenyaya yedu patasvika panenge pasvika kuti taakuda kupedza. Hatingadzi tinenge taakuzodzoka futi kumashure. Handiti? Regai tipedze chikamu ichochi. Kana iri iyo iyo imwewo inyaya, imwewo nyaya inozotaurwawo. Vanogona kuzotsvagawo futi imwe nguva. Handiti ka? Right, ndotenda kuti eh, ava vazobvisa mubhadharo wavo kubhadhara zvinhu zvavakaromba nasisi wavo. Handiti ka? Kureva kuti taakuchiti sekuru e, vamhan'ara vaya vaya vauye vatambidziwe chi mari yavo dare rose richiona handiti toziva kuti ava vachena handiti sekuru kana pava nezvimwewo kana huri huroyi kana kuzoitana sei zvava zvimwewo but yamaunza pano inenge yaita se inenge yapera tiri kuwirirana handiti ka eh, saka totenda eh, mune mubvunzo kuti zviratidze kuti matonga ijekerere nderya baba ava vanofanira kubvisa inonzi mhenda mulandu kuti inini shuwa ndabvuma mhosva yangu mari yayo yatobhadhariwa vari vari muri right mangoita semapinda pamberi but muri right mukuyeuchidzana zviripo right Sekuru nini kudawo chipango icho. Right, sekuru nini. Asi muti ukawo. Isusu apa nguva yekuti vadzoka Saka taakudzoka kudare zvekare. Sekuru inini mhosva yenyu mabvuma kana? Handiti apa hatisati tasvika pakubhadhara pai pai. Pazongoitikawo ka transaction kaitika apa kuti mazobatsirwa ayo mari yazosvika kuti iwe taakuchida kuti mutende kuti magamuchira mhosva yenyu. Ndauya na 25 dollars nendamanda. Ah, alright, bho. Saka kana zvadaro pachena kudare kudare ne nekuna sekuru avo vari kuti vari kugamuchira mari yamabhadhara imimi kureva kuti hapachisina kuzoendesana kune mamwe matare ka panyaya yekuti makaromba handizivi kwavari ivo asi kwandiri inini ndinoti a ndatenda vachindisunungurawo nedambudziko ranga riri kwandiri sekuru futi ndatotendawo zvavakandiitira vachindibvisirawo dambudziko iroro Vatotenda sekuru kuratidza kuti mukugamuchira chiuyai mutambire mari yenyu. Manyora here apa kuti vabhadhariwa mari vasai kuti vagamuchire imbotipai chana vanyora apa because tinozoitira mangwana kuitira kuti muzikanwe kuti chokwadi makabhadhara handiti because hazvisi zviye zvekurombesana kwamakaita muri tuko mazouya kuwatiri isisu takawanda wanda saka pano zvikunyorwa mubhuku kunzi chokwadi imi muchaisa signature kuti chokwadi mari ndaita se ndapuwa mari yangu tozikana kana tikazoenda kupi nekupi kana pakaita marekodzi kana pakaita nyaya yekuzonzi imi munozoti ah dare rakazotonga nyaya yangu musi wakati umu bhuku medu zvinenge zvakaitika ndozviti eh, maisa pokuti vasaini Manyora kuti agamuchidzwa mari yake 20 dollars handiti? Chii uyai masaina ngavasaina and then wapa mari. Because wapa mari asina. Ko vakatora mari vasina kusaina mangwana vazoti nyaya yangu haina kupera munovaita sei? Handiti vanhu vese muri kuona ka? Vanombozviita here? Vanombozviita here? Vakadzi vacho vari kupi? Shedzi yakadzi vacho awo. Eh? Ameno ana sekuru. Tibatsire. Tibatsire sekuru yakatambira. Simba yako mama mabate. Aiwa, pamwe pane chivanhu chinoitika. Vabatsirei. Batsirei kana varume. Eh? Simba. Shedzi sekuru yakatambira. Yakuda sekuru. Sekuru yakubatsire munhu. Pamusoro tinzwanane. Munoona zvinhu maitikira zvinenge zvichiita kana isu hatizokrashe dare semutongero waro ime mune muchitonga nemutongero wenyu isu tichiteererawo seva tisi tichitotongewa nokuti vanhu ava kuti vauye vasungwe vakabva nekwandiri asi pai pana ndichitaura ndikati kuti chavadhonza kuti vakwanise kuti vauye panapa chinhu chavo chabatiwa uko nhasi unoto varipiwo chinhu chavo chiri uko chavo chaicho ndochavagwina chiri uko uyezve mari yabva nomaoko mangu ichiratidzawo masimba yangu nokuti aratidza kuda kushora zvinhu zvandakabvisa zvinhu zvake oratidza nemasimba ake saka ndomubetsera papi Mabetserero apa mawada kuratidza kana masimba handiye mukuru iye mukuru aiwa Mabetsero ndingagone zvangu kubetsera pachokwadi ndogona kubetsera asi mabetsero chaichaiyo ndingabetsera kuti akwanise kusumuka achibva nepanapa akareruka mari yake yekubhadhara kwake chanandichiona yaifanira kuti ibhadharwe mukadzi uyu waakachengetesa zvinhu zvamugwina nhasi aripo sisi vababa ava ndokuti nyaya yavo inyatse kuperesesa iye timusununge timubvise uroyi ipapa kudonha kwaita ane mushonga imwe yauya ainayo mishonga yauya anayo nemari yaabata zvamugwina ane mishonga yaanayo amuka ataure ega kana muchiita mumunzwe Mukayo. Mukayo, utaure wega zvese. Mfana udopusa sigareti. Mfana ndiani? Iwewe. Ndaita mfana here? Ya. Kana uri mukuru sei wadona? Ungandichipise so. Wachipa papi? Ausi right. Wachipa papi? Wachipa papi? Ah, tora zvese toreratu. Zvipi? Zvese zvipi? Taura wega. Tora zvese zviri mubhegi utakure zvese. Bhegi ripi? Bhegi ripi? Yes! Akadzi acho aine bhegi ravo kuno. Yes! Bhegi ambuya. Aine bhegi ravo. Bhegi tore bhegi mena. Handi makadzi acho. Handi makadzi acho. Makadzi acho. Imadzimai acho torai ka. Tora bhegi racho uye kuno. Torai bhegi ravo kuno. Vanofa. Torai ka. Anofa munhu. Unoenda mega akaipa mukadzoka mega. Tora bhegi ravo. Babai makadzi acho. Aiwa imadzimai acho torai muende mega. Empenyu masakura mazunza handiye vasaina kuti vatora mari yavo. Ehe. Mubhegi macho munei? Vasaina kuti vatora mari yavo mapedza. Mubhegi munei? Bhegi rako rauya taura wega mubhegi munei? Na box. Box box rei mechisa rei? Nyanga. Box rei? Nyanga. Bokisi renyanga. Bvisa wega bhegi rako rauya. Bata wega bhegi rako rauya pa. Bata wega bhegi rako iri. Iri bhegi rako rauya bata wega. Mvura. Tambidzo mvura. Nesalt. Tipo mvura nesalt. Nehufu. Ushoma shoma. Tikasikire. Tikasikire. Mfana unifomu unasheti. Kofi kana munhu here? Handi kuti unogona uri shasha. Ukuzviti uri shasha ke. Takuratidzana kuti shasha ndiani iwewe nevanhu vakarombesa nasekuru Nyangatayani. Wandikunda. Ndakukunda papi? Ndakukunda papi? Handi wati uda kubhadharirwa? Akaromba anobhadhara chete. Izvi ndezveizvi. Tamusi 3 futi kunditorera bhangu zva. Izvi ndezveizvi. Izvi ndikati ndakuenda mhiri yaZambezi ndoyambuka. Kana wakaenda mhiri kwaZambezi? Mwadiya chii? Ibhote. Asi unzvenge here kuti bhoti coffin here? Amusori. Bhoti rakambodaro. Coffin. Coffin. Topata kuti pane box. Ibhox rani? Ikoffin harisi bhoti bai. Ah kunyepa. Nderani? Ya mfana wangu akashaya kare kare ndiye andino. Mfana wenyu akashaya kudhara. Unofambirei naro? Anenge achishandisiwa. Nani? Nani? Muchimushandisa pakuita sei? Kana ndakuenda kune vamwe. Kana makaenda kune vamwe? Kuti zviite sei? Kana ndasvika ikoko ndovaudza kuti ndiani anoda kuromba mukuona uyu ndakamurombera ndinofamba naye ndikaridza tswau iyoyi anenge amuka mumakuva. Tswau ndeyekumutsisa makuva? Sapadare zvazvitsvage izvi. Ndida kukuturaya kuti unogona iri wakapisa zvangu. Kuri kuturaya Saka vaya mune mhanda neni usina kudakana neavo ka? Vaya makanangana neni? Ndizvo ka zvazviri kutaura? Wandikunda. Unoona Mozambique. Unoona muzukuru? Muzukuru. Kunaka dongo kana dongo muzukuru wangu zvipira. Panobva muswe panonyereza. Apa zvakunyereza. Manje mari yacho ichatoreka here yaungova chidhimanda yacho? Apa ndoyakonzeresa ufumo. Ya? Anondipa akaromba. Ko izvi zvaunazvo kufamba nemunin'ina wako hakusi kuromba futiko? Ndezvangu. Zvekushandisa chii? Ndinozvigona ndini mashandisiro ebaba. Okay. Zvekubhadhara kwenyu bhadhara naye asi izvi tikuzvibata. Pachasangana nehanzvadzi yavo ava ndopatichakupa izvi. Mari dzenyu bhadhara naye asi kuzviramba. Asi izvi tikuzvibata izvi. Sekufumuka kwazvaita se kwazvaita pano tikuzvibata. Hapana kwazvikuenda futi izvi. Nebhegi iro hapana kwari kuenda. Patichasangana nehanzvadzi yenyu bhegi iro nezvinhu izvozvi ndopatichataura nyaya dzacho. Necho chamakachengetesa icho Chinofanira kunge chiripo. Ende kupfumuka kwazvaita inoda kuti undibhadharewa. Apa ungachiti mombe 3 indoda 8. Ndakarombesa. Apa wafumuka zvapachena. Ndodawo 8 kubva kwauri. Vedare pamusoro mapedza nyaya yenyu dare renyu rapera mavabhadharisa vasaina vapiwa mari yavo zvaraiti izvi zvazvimwe izvi tichauyawo memanje toda kuzokwirawo dare mutitongewo vatibhadharowo ivava kushanda kwatakaita nokuti uku takashanda hatina kubhadhara taitoziva kuti nyaya iyi ichasvika pamuridzi wayo saka zvayasvika kumuridzi wayo muridzi wayo ndiye achatiripa isusu saka zvasvika kwavari ivo ndo vachakwanisa kunge vachibhadhara isusu ndozvataitsvaga ndozvatinoita kana kuri uku munhu abirwa hatimuchaje asi kuti tinozochaja vacho ivavo vakaba vacho tinovachaja zvekare panorwadza ndozvatinoita izvozvo Saisi tichazouyawo nedare redu asi izvi tikuzvibata hatisi kuzvisiya ndo exhibit yedu iyoyi ndo patinotangira ipapo hanzvadzi yavo iripo tichauyawo nezvichizoripotawo isisi zvinhu zvekuti zvausikana nazvo takutozvitorawo izvi Manje akutakura nebhegi rako zvese. Zvemari yenyu ya mari yenyu torai. Torai. Chibate mari yenyu. Kumwaire zve. Mari yenyu yekubhadharwa yenyu iyo. Torai mari yenyu, masununguka. Izvi tabata izvi. Chenjera kwakupandukira. Zvakudonhesa nhasi zvingazondipandukire kudonha kuti ndakurira utomdiki kukudonhedza kwaita Kupota kuti ambuya ari kupi ka. Hapachina tichasangana musi wekusangana. Mari yako wapiwa. Ah, mfana usi right. Right. Right, ah. Benze, benze. Right. Ndoda kutenda isu redu dare raperera panapa ta handimangoona zvangoitika zvimwe zvazongoitikawo izvi hazva zvimwewo but isusu kutonga kwedu ndodaira tapedza dare redu zvakanaka uye tafamba mune zvakanaka ndichitendawo mumhan'ariri nemumhan'ari kuti ndodaira kuti nyaya yavo eh, vagutsikana nekutonga kwedare rino saka kuti pane angave nechekutaura ndisati ndapa kuna sabhuku hapana ndakupa kuna baba vedu vatambara ndozovhara zvangu mapedza zvaanoita sezvo tavhara Ya pamusoro yabereki zvada kutenda nekuya kwamaita panapa mese ndofunga tese nhaunga iri panapa taiona ndofunga chichidzidzo kuti kuromba chinhu chakaipa ndito e, makwati zvinokupandukira saka kana uri munhu chibeta kugara uri zvako wakasununguka pasa chinhu zvokubata bata kana kurima mwari ndanoita kuti ukwanise kuti urime kubata mushonga kwakaipa wozogona kutora mushonga ka asi mushonga hausakuri asi munhu unotosakura munda uzivafanira kuti ukatora kana midzi chaiyo chaiwo mushonga kuti urime wewe woisa apa kana kuti mumba hausakure chinhu iwe munhu unotobata bazi uchitobuda dikita uchiita se uchishanda hapana chinouya chega usina kushanda saka tinotenda nekuuya kwenyu saka nyaya yedu ndofunga pane zvinhu zvamirira panapa ndofunga sasabhuku ndofunga hatina mashoko akawanda ndofunga munotonga nyaya ndima bereki sabhuku chako kupedzisa chete sei zvandiri kuita zvino saka tinokutenda nekuuya kwenyu ndapedza hangu Right, regai tipendere ndichitenda. Inini ndoda kutenda vose vauya nevose vakwanisa kuparticipate vatipawo pfungwa pakubvunza kuti tikwanise kuenderera mberi nedare rino. Ndokutendai nerunyararo, ndokutendai netsitsi nerudo kuti tinge tichitaura nyaya dzedu mune zvakanaka. Tichapedzisira nekutenda kuna iye Musiki. Tichakumbira kuti tibvise ngowani dzedu Ishe pasvika mwenje wenyu nepasvika nguva dzedu Ishe tinotenda Ishe Baba nezvose zvaitika kuyananisa kwakadai nezvose tinozvikudza hakusi kungwara kwedu hakusi uchenjeri asi kuti inyasha nerudo rwenyu tinoramba tichionga mudzimu mutsvene wenyu urambe uchitirinda pose patiri nyangwe patichaparadzana nevose vachafamba nevachasara ivai navo muzita nemuropa rajesu amen tinotenda Tuchembere twacho. Tasununguka zvedu. Charira. Charira kupi kumaparo. Charira. Tinotopinda unaye mudhara zvidawo.